Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nhasi tadzoka zvakare kudotito kwasekuru Chamunurwa uko kwatati aiwa regai timbonona kuti zvakamira sei, matare ari kufamba sei, vanhu vari kubatsirwa here, vanhu vari kupona here. Chinoitika panyaya dzekubatsirwa kunyanya panyaya dziri spiritual. Chimwe chikuru chinokubatsira iwewe munhu chekuti unotenda here mazviri, nekuti dzimwe dzenguva patinenge tichitaura nyaya dzakaita saidzodzi unozonzwa mumwe achiti aiwa kunyeba hazvisiri izvo, n'anga hadzibatsire kana kuti ana madzibaba hapana chavanoziva, asi iwewe zvaunotenda zvinoitawo kuti ubatsirike. Uyewo zvakare kana iwewe usati wawirwa nenhamo, usati munhu akaenda kunobatsirwa, angave madzibaba kana kuti angave pasta kana kuti ingave n'anga, hazviiti uye hazvishandi kana iwewe usati wazviita. Uye vamwe vanopedzisira vakuti aiwa vanhu vari kubirwa, iwewe wakaenda here kun'anga iyoyo kana kuti wakaenda here kumadzibaba iwayo ukabirwa. Toziva kuti pacomment section ndipekuti vanhu vanofanira kunge vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana, asi iwewe usati wambokomenda chimbozvibvunzawo kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi mangwana ndinozodada nazvo here. Sekutaura kwandaita nhasi tiri kwasekuru Chamunurwa kudotito padhuze nepanotongera mambo dotito. Zvakare tadaiwa hatingapfuure tisina kuona kuti matare pana sekuru Chamunurwa ari kufamba zvakaita sei. Ndava ndasangana neimwe mhuri iri pano pasekuru Chamunurwa. Regai tinzwe kuti panapa vaya kuzobatsirwa here, vari kubatsirwa here kana kuti zviri kufamba sei. Baba makadi regai ndikubatira hangu, ndobasa rangu ndodhura ndotobhadharirwa. Makabata imi manjeka ndima kubhadharwa pamari yangu. Handiti baba makadi zvenyu? Tiripo baba makadini. Aiwa tiripo ini. Zita ndiani? Zita naitwa Shubai Chimusisi. Chimusisi. Vachimusisi kumushande kupi? Ndobva Pakamutsenze pachimusisi. Wa Pakamutsenze apa? Yes. Ini ndakadza pambavhu radona. Ini ndakadzidza Pakamutsenze. Oh. Ndipandikadzidza. Handiti. Isu taitoti tichibva pakamavhu radona pepe. Handi kunobikwa kachasu kemasawu. Munokaziva? Tinokaziva. Takatomba katesta tiri vana vechikoro. Zvoti dai kakatotidzingisa chikoro kachasi. Handiti tasangana pano pasekuru Chamunurwa. Dambudziko rakusvidzai panapa kana kuti panapa mayaudziti tingangona kumanyira kuti matambudziko ka pamwe matongo yazvenyu kuzotandara chaita kuti musvike pano pasekuru Chamunurwa chii? Chasvika kuti ndiuye pano pasekuru Chamunurwa kuhwara kwemwana wangu Fayad Chimusisi. Wahwara kudaro takamboti tenderere nevamwe, takazoudziwawo nevamwe vakasvika vakashandira sekuru Chamu. Airwara nemwana wenyu? Wairwara nemudumbu nemusoro, ndozvinhu zvanyanya kumurwadza kusvika tisvike pano. Tasvika pano shuwa ndakatanga kufona tiri kumusha pachimusisi, ndakafonera sekuru Chamu. Sekuru Chamu ndiro dambudziko rakadai, mwana wangu asikunzwa zvakanaka ari kurwara. Akanzi izvozvo amukuita zvakanaka, uyai kumatare. Ndobva ndagara pasi nomunin'ina wangu uyu tashinga kuona shamwari mwana wahwara tiita sei. Akanzi samafunga tiite sei. Ndikati manje hapana chokushata. Ndobva ndasvika kumusha ndakatengesa mombe 2. Ndatengesa mombe 2 ende ana baba ndinakana kundavaudza, ndakangenda kunovaudza kuti komukomana ari kupi. Akanzi mukomana wabuda kumanheru kwacho. Ndobva ndamufonera, uri kupi tashinga? Akanzi ndiri kwaMutsenzere. Ndikati alright, saka kana wadzoka ozondiona. Akanzi alright 10 o'clock. Ndobva ndafonera munin'ina wangu ndadzoka. Ndikati manje kana wadzoka zvataita mangwana kuseni ngatisangane pabus stop tipinde mubhazi nomwana tiende kwasekuru Chamu. Ndo mawira tikaita. Tauya kudaro shuwa sekuru takasvika takapinda matari. Tapinda matari takabetserwa. Tabetserwa takadzoka kumusha. Tadzoka kumusha mukomana aibetserwa pano ari ndi Fayad Chimusisi wacho anga akachibatikana. Taenda kumusha akanzi endai munogara nabereki wenyu mawirirana, kana mazvamunenge mawirirana moya motishedza. Right, ndobva ndaenda nomukomana nomwana wangu uyu mudiki mukuru wacho. Ndobva tasvika kumba ndobva takakuridza ana tete, ndo vamwe vacho vakagara vatikana vari apa. Ana tete nawo tafamba nomukomana. Saka hanzi endai munogara pasi. Magara pasi kana mawirirana touya tokubetserai musha menyu. Shuwa ana tete hapana akapikisa. Akanzi zvamaita zvakanaka nokuti toda kuona zvikukonzera dambudziko iroro chii. Shuwa hapana
Friday taifana kutishandira nezuro Sunday saka akazotaiwa Friday chiita imuungane ndikubetserei shuwa na sekuru chama wakauya pamba pangu inini pashipa chimsisi ndobva auya vakaedzerwa vaita zvaita shuwa inini handina dambudziko na sekuru chama nona kuti ndaona kuti mwana wangu wapora nozvanga ari nozvaapari zvino even kana iye anogona kuzvipupurira kuti shuwa ndabetserwa na sekuru chama maungana semhuri sekuru chamunorwa vakazoti dambudziko iri raibva kupi dambudziko rainzi raibva mufamily zvainzi raibva mufamily right vakakorokodzewa vamwe vacho vauya vamwe vaiti aiwa isu hatisi kuzviziva akanzi anenge achinzi haasi kuzviziva zviri zvokumutsiwa anokwanisa kuzvipupurira kuti indikira zvokumutsiwa wotora zvinhu zvako uya tokubetsera mahara shuwa ana tete vakanzi ndamutora hembe dzenyu nana mudhara muuye tikubetsere mahara taifana kubetserwa tiri pamba pangu ine pachimusisi saka netime munongoza zvinoita vane zvavanenge vaona hatisivi kuti vanenge vaonei akanzi saka dambudziko netakuenda kuno kupedzerai kumatare saka maona tauya asi ndinopa kutenda nemhaka yekuti zvanga ari mwana wangu nepari zvino zvachinja sure ndeupi mwana wacho airwara ndeupi uyoyo wakugona kutaura here handitika rega ndiuye padhuze newe sekuru endai munogara pacheya ndandakata se yandandakagarai ndiwe forward chimsisi fired wambobvunza baba kuti zita rakabva kuperi ndakambovabvunza zvangu but ivo vakati rakabva kuna sekuru ndivo vakagara apa ndo akati ndo zita racho iroro tichazonzwa nasekuru kuti fired rakabva kupi pawatanga kurwara iwe chii chakatanga kuitika pauri mukoma fired chakatanga kuitika pandiri nini ndakatanga kudzimbwa nemusoro nekupera simba miri uchizara chando ashuwa amai wangu vanga vari kumusha ndakabva kuHarare ndaenda kumusha ndakagara naamai 6 days amai vakabva vasumuka vakabva vati ndakaenda kuHarare kusumuka kwakaita amai ndokusara kurwara kwandiri ndakasarawo ndichirwara ndakatanga kurwara zve1 day ndobva kuchichena kunze ndakabva ndatonzva miri yangu yatosimba simba pasina kana pakita sei pari kurwadza pakita sei then Saturday ndopakatanga urwere watanga Sunday Monday vanhu vanga variwo kurufu kuma 9 muchemberi wangu vakabva vandifonera vachindibvunza kuti iri sei miri zvichwa ndakabva ndati muchemberi miri yangu ikita sei iri kudzimba zvikanzi ndichaita kuti baba wako kana vauya vakusendere mari uite sei ukwanise kuenda kuchipatara kana usingakwanise kufamba ndanzwa kuti ndikati alright muchemberi zvichwa ndakabva ndati kune mukadzi wangu ndibikirewo porridge akabva andibikira porridge riye achinibikira porridge mumwe muzukuru wangu wemwana watete akabva auya achisvika kudaro akasvika ndisisagona kubata kapu ndiye akaita kunimwisa porridge muzukuru ya animwisa porridge kuma 11 vanhu vakabva vafonerwa chinzi mukomana kunoko achataura hatichaziva taita sei hamene kuti chii chaitika zviwa ndakatakurwa ndakaenda kuchipatara ndaenda kuchipatara ndakaenda pachipatara pakamutsenzere ndisingatozive izvozvo ndakazoitawo zvokuudziwa nevakanditakurawo vachienda neni kuchipatara ndasvika pakamutsenzere pakabva foni waambulensi vandaenda kuDarwen kuchipatara ndakazomuka razuva rinenge rechi2 ndobva ndikazotiwo pepu nesi achitondibvunza kuti ko bhutsu dziri kupi ndikuona masokisi ega ndikati bhutsu dziri pasi pombedha ipapo ndobva bhutsu hapana apa vakagara apa bamunini wangu ndovakazoti aiwa mudhara bhutsu dzaita sei dzasara kuumba mauya nemasokisi ega ega kunoko ndiyo shwa ndakabatsirwa kuchipatara ndobva ndanzi hachi malaria ndakabva ndadzoka kumba ana mudhara akabva abhatira mari yemubhedha ndobva tachidzoka kumusha tadzoka kumusha zvoiva ndakapedza kosi yese yemararia mapiritsi yese achipera ninge ndakagara 2 days musoro wakabva watanga kunitema waiti wakatanga kutema musoro ndaita kunge ndikutemwa nedemo pamhanza apa uchirwadza musoro zvichiti zvakabva mumusoro zvoenda mudumbu apa pasaidi pangu apa
ndichita kuchekewa nebanga ndichichekewa nebanga dzamarawo mdala wakakwira wakaenda kuHarare wakabva wazodzoka ndokudzoka kwavakaita kusvika pawali nasi pana wadzoka musi wakasvikewo hapana kana akalala ndichichekewa mudumbu banga ndinyatsotolinzwa kuti iri banga rikucheka iri icho wakabva watanga kutsvaga nhamba dzowabatsiri pane mumwewo mukadziwo ndo akafonera achiti mune nhamba dzasekuru chamu here zvikanzi nhamba ndinadzo akabva wasenderwa ndobva wafonera sekuru chamu ndobva waudziwa anzi munokwanisa kuya kumatare zvikanzola tichaita se ticharonga ndakawana mari ndoita se ndouya ndakasvika ndokufonerai zvichwa takasvika pamudhara wakatengesa mombe vatengesa mombe takabva takwira tauya kunoko tiri 4 nini mudhara namukoma nayo pamunina tiri 4 chwa takasvika kunoko tipinda mubhazi ndakatanga kunzwa kutsva chizariwa nyinzva kuda kurutsa ndobva ndagarawo ndazogara kuwindo ndichisvikawo panapawo zvakabva zvataramuka zvinhu zve takabva tapinda mumatare takabva sekuru chama wakabva waitawo zvawakaita ndobva tabuda panze ndakabva ndatanga kurutsa ndobva tazodzokera futi mumatare tadzokera mumatare ndobva ndapiwa futi umwe mushonga nasekuru vandipa mushonga uyo achiti pane zvinhu zviri mudumbu mako ndozvatoda kuuraya shuwa ndakatanga kurutsa nekuchaya ndichirutsa nekuchaya kuma 1 dzekunze kwakuchena ndopa ndikamira kuchaya nokurutsa ndokubva ndopa ndikatowanawo kurara kuchichena ndakachaya ka1 handinobvira ndazochaya futi sekuru chamu wakabva ndisira mushonga wakasira mukoma mushonga wandaibikiswa porridge ana sekuru wakabva waendawo kupi kuMozambique ndakasara rushuwa panapa mukoma wachindibikira porridge ndichidya asi porridge riye manje zvaraindiita ndaiti ndakapedza kuridya raindikora ndobva ndaendwa hope ndoenda korara ende zvishuwa ndaisvera ndakarara ndakadhakiwa ndosvera ndakarara dzamarawo ndakutokwanisawo kutojyawo sadza ndichidyawo sadza kana sekuru chamupa wakasvika wakafara wachindionawo ndichidya sadza ndinoda kutenda kuna sekuru chamu kuti wakandibatsira zvisingaite kuna sekuru. Aya, ndinotenda mukoma Fired kanombonotaura nasekuru waFired tinzwe kuti zita rekuti Fired rakabva nekupi vamunini regai ndimbogara nasekuru waFired ava sekuru saka ndimune mushauri pakamutsenzera hungu pane imwe nyaya ndakambonzwa makainzwa iri kuti pane chitunha chakavigwa chichichema ndambojinzwa sekuru muchitawo makuhwa muchifamba mumaraini ndakazvinzwa kuti kuHarare kuti chitunha chavigwa chichichema imi munotogara kumusha iko kwamuna kuzvinzwa ndambozvinzwa mainzwa kanye muzukuri sekuru ndainzwa tisati tapinda munyaya hanzi ndimakamupatsira kuti Fired hungu rakabva kupi sekuru zita iri nderangu ini inonzi Fired saka ndakati nini mwana wangu zvabereka mukomana zita rangu rabuda ipapo rege nichimupa zita rangu ndo mapiro andikamuita kuti Fired. Iro renyu rekuti Fired ranga rabva kupi irori? Iro ndakaripirwa muchiKristu. Hanzi maita sei mai ndanga ndichiri muchechi pandakapirwa muchiKristu ndobva hanzi mwana komana waberekewa yanonzi Fired. Hongu aya pakanaka sekuru ndikuona nhasi mauya nemhuri yenyu panapa sekutsanangura kwavari kuitawo mashoko enyu anotiwo chii makatarisa dare rakakubatanidzai semhuri kuti musvike pano pasekuru chamunoro? Inini dare rakatipasa kuti tisanganiswe panapa rakatondifadzawo kuti tione kuti chii chikonzero chikundinetsera pamuzukuru wangu ndo mafariro andikaitawo nokuonawo muzukuru wangu achitekaira zvasiyana nozvanga ndichiona baba yake anga sipo kumusha ndinaye inini nababa unini wake saka panditofara stere kuti Mwari ariko sekuru zvaakaita kumuzukuru wangu ndinozvikudza chokwadi. Ndinoona vamwe semhuri pakamusha mukaita dambudziko zvinovaomera kuti vabatani semhuri vaende kunobatsirwa kana kuti kutsvaka dambudziko riri kukonzera kuti chii chapinda mumusha. Imimi makatarisa mhuri yenyu kuti iunganise zvakaita izvi zvakakuomera here kuvabatanidza kana kuti chii chamakavaudza chakaita kuti vabva vangobvuma vese kuti ngatibatane
tibvise honye yapinda mumusha. Inini kuungana kwatakaita akuzvina kundimanikidziwa, ndakatofara nazvo kuti tinoda kuona kutambudzika kukuita musha wedu unoyu nehondo yapinda musha mwedu munomu. Toda kuona kuti umwe noumwe anooneka ipapo kuti unofara nazvo here kana kuti haufari nazvo. Saka inini zvakandifadza kuti ndakaunganidza mhuri dzangu kuti tiungane tione dambudziko riri pakati apa. Ndanzwa kuti uyo ndo dangwe here? Iri ndo dangwe rangu. Saka kune vamwe ava zvakamira sei madzimai akagarawo? Awo ndana sisawo. Hungu. Aiwa, zvakanaka. Regai tingovapawo mukana wekutaura. Vangazoti vakomana vekuHarare vada kungotaura nichi nevakomana chete. Tete vakuru ndevapa ndevava. Aiwa, garai hanyu muri kunditizireko? Nai vakomana. Aiwa, musatize. Asa ndikona kuti mukwashaka kwenyuko. Handiti mona futi vavapa. Tete vakuru makadize nyimi? Tiripo makadiwo. Aiwa, tinotenda isusu. Kuri sei kuno? Aiwa, kuri raiti. Aiwa, tinotenda. Imi mhuri yenyu tisingatarise kwamakabva uku, mune vana vangani vakurawo zvakaita sei nevazukuru? Aiwa, ndinayo mukomana kunge uyu noumwe uyu. Iye muzukuru wangu, mwana wekukuzara kumwe muzukuru wangu uyo, mwana wenzadzi yangu. Nyaya yekurwara kwemukomana yakasvikawo sei kwamuri? Akauya muzukuru kuti atete toda kuti tikokoridzane pamusha tione chirwere chauya mumusha. Ndikati oraiti. Ubva asumuka abva aenda kumunin'ina wangu, ubva amutaurira mangwana chimuka chibva taenda kwabhutuko tikakokoridzana. Ndikati kuhwara kwomwana zvikundishungurudza. Vana vangu hanzvadzi yangu ano mwana hwanuyo uyu 2 hana vana. Kuhwara kwakuita mwana inini zvikundinetsa chete, zvikundinetsa izvozvo. Tinotenda tete. Mashoko enyu amuda kutaurawo tete ndeyekuti chii? Zvinondifadzawo nokuti takabatsirwa kumuzukuru wangu kuti takaungana tese tinoda kuziva zvirwere zviri kutenderera mukati momusha wedu tese, urwere humwe chete uhwo. Saka tinoda kuziva kuti huri kubva papi, tiende kuna sekuru. Kubva tasvika kuna sekuru, kubva ati handei, tikubva taenda kwabhudi, kubva ati handei tikuzopedzisirai kumatare kuno. Saka takasvika kuno kuti mwana wedu wayambuka. Saka mudare hamusati mapinda? Mudare kuti pedzisiwe kuno hasati tapinda. Ko ngatiti mapinda mubva mabatwe? Ndikabatwa inini ndokuti ndichene ndobva ndareurura. Handiti aiwa, mazvinzwira. Vasati vatombobatwa vatotaka kutoreurura kuti ndavabata ndini. Handiti aiwa, sekunzwa kwamaita tiri kuno kwasekuru Chamunorwa nemhuri yakabva kwakamutsinziri nedambudziko remukomana akatanga kurwara, akatomboendawo kukamutsinziri clinic, akaendawo kuMount Darren Hospital, asi dambudziko rakazoya rakaperera panapa. Ezvinezvi tirambopinda matare tinzwe kuti inopera sei nyaya iyoyi. Rambai muinesu. Ngoya nei kwa nyoka
Imazukuru. Wanankani wafite ndubeza umwe. Azibane nawe uya ndikuona baba. Si lero ndofuna ndikale bzinsere ndikale ndikuzimalisa. Naso ati ndigale zvese ndazvipedza. Nambodi ndinipano ndikhale ndikumaliza ndekha kumaliza inipano ndikakhala ndofuna kumaliza imwe mufuna mbo basi tizikhala zokumala bana. Hanza asati ndipedze ndega ndati ndakazvipedza mimi kwa muri futi zvigaro zvapera. Mkwimba nkhale ndikulera bana. Ambwinga nyandi utaura nini? Nambodi ndima nkhale kumenyera mambo ya dziko. Hanzi vazukuru asati hana zirovere kumusana. Sindikupeza nango ndima kumenyera mambo yo. Ndikuona vamwe hana zikurovera kumusana. Lero dziko. Nasi unazukuru. Ndifuna ndikhala ndikuthandizana imwe. Ndati ndikubatsirei imimi. Nkhani ya utenda imwe ndikhala ndikupeza umwe pa inde kuchipitali mudapita imwepo. Nenda wewe urenda ndikuona iyi. Asi kuchipatala makaenda zvishuwa. Mudapita kuchipitali? Asi makaenda kuchipatala. Takaenda. Galimoti takwera zatenga ndenda kuchipitali. Asi mota itakura murwere achenda kuchipatala ka? Kuti khala zomwalamala zilipo mwalamala. Kuti zvigaro zvapera asi hazvinazopera ka? Bwana mnango profiti yale ndokhala mwandu kupeza kwa mudapita pomwe imepo ambachita bzinsene bziminyala bzimankhwala pomwe. Hanzi ndikuona kuti kune profita makaenda anoita zvese, anoita zvematombo nemishonga zvese. Ndizvozvo. Mudafika mulibe? Hanzi makasvikako here kati hamuna? Takasvika. Pamudafika imwepo alibe kukuzani tsopano pa chizimu chikula lini? Hanzi pavasvika mimi anakuudza kuti pali chino muzimu hausi kuuya. Akangoti tichakunoterai hope ndai kana ndanota hope tizokufonerai. Kula zvinhu zvanu zvimwepo imwepo mudakhala mudafungidwa nkhani imwe kuti nkhani yekusinzeka dzikuru. Hanzi kutaura zvinhu zvenyu zvagara zvakavharwa. Nyaya iyi haisi kutamba nayo vazukuru. Uri wano? Munyasonza zvakanaka. Pamudadzibwera kumwe imwepo mulibe kuziva nanango profitali kuti zvinhu zvamachita pamwepa zvakusenzeka zvashambirwa kale. Hanzi mimi pamazuva kumba muna kuziva nemuprofita kuti hanzi zvinhu zvenyu kwamabva ku maita zvekutamba kwamabva ku zvatogezerwa kale. Akataura. Zvakakhala zvakunama dzikuru nofana timulera nambodi kuthawira dipani khala ndokufasa. Hanzi kana zviri zvokunyepa nasekuru hanzi mungadaira kuti aiwa izvi sekuru aiwa hazvisirizvo. Akati mudaire kuti sekuru vafare. Aiwa izvozvo sekuru havasi kunyepa muri kutaura chokwadi. Ana dzina rati Grace mwana. Hanzi anesa kunzi Grace ndiani? Ndini sekuru. Pamwe panda kupata nkhani yofeti wewe. Hanzi iwe Grace ndakubatane nawe uroyi. Umba wano. Aunyasonza zvakanaka. Aiwa ndiri kuzvinzva. Tashinga mbani. Tashinga ndiani? Pana nkhani yandikupeza pamwepa nkhani imweyo nambodi nkhani yabwino. Hanzi pana tashinga pane nawe ndikuona asi nhau iyoyo haina kumira zvakanaka. Ndikupeza kutulo kwacha mbapezewa iwepo chibwera iwepo chimurodza iwepo. Inde kumurodza mbarodza chadidi. Si pamwepa pakumalizira nkhani kundidakwisa pamwepa. Iwepo ndikumalizira pakumalizira waikhwambazo iwepo wapita nkhani za harassment. Hanzi tashinga bokulota anobokulota shwari uchiya gope dzake. Asi sekuru zvazoona futi mupesera kwacho varikuona iyo uchapesera iswa demo. Ipapo ndo pandinotaura kuti handizive mamukiro yangu. Pakumuka chaiko chaiko nomwoyo wangu inini kuti ndikenda kumba kuroya handisi kukwanisa. Waimba nkhani ndapeza nani? Hanzi kuzvizaire nhau yaunoona sekuru. Mambuyo kulibe mafara dalio anatashinga hapa. Chari chitika mwana wepo ndashinga mwana. Hanzi kumashule hapana mashoko ambotaza tashinga here chichakamboitika kumashule iona tashinga. Inini handisati ndambopopotana naye. Unati? Ausati? Chabwino nzukuru. Kana kuti ndiwe pamwe ndikapopotana naye inini pamwe. Iwepo ndikukhala ndikuyang'ana pamwepo kuikhwambazo iwepo tashinga uchitambo 30 alikupereza chiferesera lumwe. Hanzi sekuru vaona iwe uchadirwa demo asakona tashinga acheta 30 years
ari kujeri nkhani achizofira yafiti ikoko pamwepo yakukhala lilini kumalamala siyo pofite kufuna iwepo hanzi nawe uloyi apa isikupera nokuti iwewe uloyi wacho ukuuda aiwo uloyi wache ndikuuramba ini handiuziye maro yero sekuru iyo nzukulu iyo mzukuru iyo patele pano tipesana kakani hanzi iwene takambonana kale ere aiwa hatina tikangoona nepo paipa makauya kumunhu iyo pokhali nechizimu hanzi wangone mzimu mudzimu hatina ndinawo ndikahwara ndopandikaitwa kuti no mudzimu ndikatamba ngoma ndikubva ndasumuka makumbo ndisingakwanisi palibe chizimu chandikupesa mzukulu nkhani yafiti imweyo hanzi hapana mzimu watikuona pamuzukuru inauye uroyi chizimu chimwechi chizimu chafiti chimwechi mzimu iwowo mzimu uroyi saka mudzimu iwewo muridzi hauzivewo here ipapo sekuru ndopandiri kuchema nawo handipakwanise hanzi wombe watamba sei ukadziwa kadzalini ongochiziva here ongosingazive paitamba pandikadidzwa ngoma ndachingoti ndiri kuporesewa ndikubva ndaporawo makumbo ndichiti pamwe zvaperawo saka kuti ndimuke chaiko sekuru pamberi pangu kuti ndomuka ndichiziva ndichienda kumumba handizive mwari wangu pamwe mudzimu wendoono ndimutsa paulo mani amwe anobatsirika paulo ndiani paulo ndibaba vangu ariferesere akafa ye ndio akabereka tese tiri vatatu kudai tauya kuno chabwino nzukulu ini pano ndakakhala ndabwera ndiripo tembo zizinji zvakanaka muzukuru kai ndauya ina nhango yakareba ini pano makakhala mudauziva kuti ini pano namakani namfiti mudanamiziva ini pano ndibemakani namfiti hanzi pamakauzotani sekuru one nharo nemuroyi ava makanyeperwa sekuru ana angu adakhala abwerapo pano ali ati e iwepo khala chita mwana mng'ono 3 chidiyamu khala zimala lini ini pano ndazimala ikadibe kuzimala hanzi pane vamwe vakaya panapa vakatopikisana na sekuru zvikanzi o waita mwana mudiki 3 days hauzipedze asi iye 3 days haana kwanisa kudzipedza iye ari pasi sekuru vachiripo nanasi emene ipopo ndo pandiri kukumbira kuna mwari wangu kuna mudzimu anasekuru chabwino nzukulu tofuna kuyambira pamwe padzukulu zvakanaka kuvala zvano lini hanzi ani makaenda zvekupfeka zvenyu tikauya nazvo akati uyai nazvo tozopedzisira kuno kumakare kubva ndauyawo nadzo hembe dzangu dzekupfeka dzacho sopano padzukulu hanzi hapano chino vazukuru mukakumbuka kuti mwepo mudachenjera murikochenjera mwamwe hanzi maifunga kuti mimi makangwara mimi hamuna kungwara sopano pano ndikafuna kuthandiza nefavholo ndofuna pakamendo pitani mukatenga zvokuvala zvanzvikwera hanzi pano chinoenda kubatsirai mahara asi ndakubhadharisa ine mutotenga zvokuvala zvanzvikwere zvichina zvokufulumira dzukulu atoa zvekupfeka zvenyu wakhala mukufuna lini bwererana kumwe hanzi kamusikana dzokerai makwenyu aiwa ingawa yakati tinoya makaenda zvekupfeka ndiani chabwino dzukulu pira zotenga zvokuvala mukwere sopano pandofuna pakamendo ikani nyimba dzukulu naro inaro naro tineo naro inaro mutoteka Yeah.
Oh,
magarika imi ndinoorana vanga chiti magarika ndinoorana vanga chiti magarika ndinoorana vanga chiti magarika ndinoorana vanga chiti magarika imi ndinoorana vanga chiti magarika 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 Ndezangu inini Grace. Zvakanaka muzukuru. Zeve na mambo yayo. Zeve na mambo. Zeve na mambo yayo. Zeve na mambo. Kana trabagora ngujaneta bayandi. Wani wera teleka. Kana trabagora ngujaneta bayandi. Wani wera teleka. Ai ai. Wani wera teleka. Kana trabagora ngujaneta bayandi. Wani wera teleka. Kana trabagora ngujaneta bayandi. Wani wera teleka. Ai ai. Wani wera teleka. Ai ai. Wani wera teleka. Disculpa a secretária pamoja. Anzi pamusoro asabuku. Nambodi ripade dzundu zakulakulu palibe kuchita disculpa. Anzi atifane bana zvinhu zvevakuru vakuru tisina kuti pamusoro iyi. Wamanzolo. Anzi wanga muzukuru. Ndiyopo ndo ya sekretari wepo. Anzi iwe uri sabhuku. Chatiri. Ani chokwadi. Ndakatopiwa ugore akapera ero kuti kukamurirwa kwandakaitwa vana na sabhuku wacho tikati vana Chabwino mzukuru. Ani zvakanaka muzukuru. Kana dzina linangu landokhala ndikupeza kubwera pamwepo. Panango nkhala kumudziwa lini, panango nkhala kumudziwa palibe chakipa basi. Anzi pane mwezana ndikona uri kuipapa pamwe haumuzive pamwe unomuziva ndo unoziva. Semu mbani. Ani semu ndiani? Sami. Mbani. Ndiani? Mkoma mwana baba nkulu. Sobonoba akudwala. Anzi apali zvino akurwara. Chabwino mzukuru. Palibe chakipa mzukuru. Ani zvakanaka muzukuru apana chakaipa. Khala tikupezeka mukukhala zomwezvo. Anzi zvinowanika mukurarama. Sipana nkhani andikufuna kutiudza ndinembera pansi patsogolo pana mbodi tikhale tikuyileva lero ichimalirato lero nzakhala kukumbuka kuti panango zvingakhala zvakunama zvimwezere. Ani pane nhau dati ndinyorere pasi zvichazoitika pamberi apo kuitira kuti pamwe sekuru vakakudza kuzoti pamwe ndezvekunyepa pakati kati chii asi garo wanyora pasi nhasi uno. Azvoonana. Unyasonza zvakanaka. Nkhani yafuna kuti ndinembe pansi ni pano nkhani yakuti pankhala anata fereseri pana nkhani zinangwe za nkhala kuliwa pamwepo anzakhala kulotomoka anata fereseri. Ani pane nhau dziripo nedzekuti iye asati afa achatanga kulotomoka asati afa. Mawizisa. Ndikudzinza seku. Wana bzinangu zofuna kulewa ndinati ndadzifungula zvimwezvo palibe. Apa zvimwe zvakataura here saka zvivhura izvi kati hapana. Hapana fangi pamoya wangu hapana ndikataure. Chabwino mzukuru. Ani zvakanaka muzukuru. Ndikhala ndikumva tsitsi pamwepo. Anzi ndinonzwa tsitsi ipapa. Ndikudzinza seku. Nkhani ndikhala ndikumvera tsitsi kwezati njipani. Ani ndawa ndikunzwira tsitsi uzati ndeipi. Handisi kuziva seku. Kubalira pansi ngati mbambaira pamwepo. Anzi kuberekera pasi semambaira. Ichokwadi ndaberekera pasi. Chabwino mzukuru. Ani zvakanaka muzukuru. Kana ndikulewa zvizinjo nzankhala nje kuntima.
ndakataura zvakawanda unozogara fungura chifumo pamwe pandofuna nkhani dzekupeta fungura hanzi apa tiutaura nyaya dzikutodarika vhura apa adzukuru vazukuru nkhani yani mwepo ndofuna lini kula nkhani zizinji para nkhani zaupete mwamba hanzi vanhu venyaya dzataura zvakawanda nenhau yeuroi ndofuna ndikuthandizeni basi zvikhale zvakumaramara andandongokubatsirai chete zvigare zvapera sindakakhala ndafotokoza zvizinji pamwepa ndikukhala anangu anzakhala kuvavidwa mumtima nzakhala nkhani yambazombazo pamwepa anoti papa ndataura zvakawanda mwanozorwadziwa mwoyo mavo kupedzisira kwacho nozogara riri demo anango anzapeta nkhani zafarasimento anango anzapeta ngadeya hanzi vamwe vanozopinda munhau yerufu vamwe vacho chitoendera tujeri tsopanopa ndofuna kuti ndofungireni zvimwezvo zvikhale zvakumaramara hanzi hapana zvondati ndikubvarire izvozvo zvigare zvapera nkhani yafarasimento ndikhala ndikifunga nhau erufu iyi ndigare ndaivhara nkhani yakupeta ngadeya ndifunge pomwe naupinda mujeri iyi ndigare ndaivhara futi ndikutsudzuleni pomwe pakufungidwa kwamudachita pamwepa ndovana kusunungurai futi mukusungwa kwamakaita ipapa sibvensene mukupedza zvidakhala zvidafereseri pamwepa kula zvintu zvanu zvensene zvidafereseri hanzi zvese mungwana zvabuda apa zvakafa kuratidza kuti zvinhu zvenyu zvese zvakafa tiri kuzvinza sekuru iwe nzukuru tafadzomba hanzi iwo muzukuru tafadzwa ndiani tafadza mwana wangu ndakakhala ndikupedza nawe gazi rako apa nzukuru napoti kuninamiza hanzi ndagachimwa tafadzwa kuti hasi mwana wako ndizvozvo harisi ropa rako mwana womukadzi chakwani nzukuru hanzi chokwadi mzukuru rekera tipite pang'ono nankhani zimwezi pese tingazikhale tizvikona one panango tingakhale tikumbuka kula zvintu zvizinji tingakhale tizozvikangira hanzi regai tiite basa asi tingataure zvakawanda todogona kuzvikundikana kutsogolera dzukuru kutsogolere vantu azinji kunkhala kukushupa hanzi kutungamirira vanhu vakawanda vazukuru vagara kwakanetsa kufunikana muntu udalemerera zvinoda munhu nechiremerera ndizvozvo uzviva unono munyazonza zvakanaka tikuzvinzwa vana vangu vana wangu vana wangu nkhani ng'ono yandofuna kukuzana dzukuru nkhani ng'ono pane nkhani ng'ono yandofuna kukuzana hanzi pane nyaya dikidiki vazukuru anoda kukuudzai si vantu vazhinji vandathandiza chaka chino vadapita nkhani zafarasimento nokuti vakawanda vanakabatsira gore rinori vakapinda munhau dzerufu nkhani yemakani nenhau yekupikisa ini pano ndakakhala ndakuza tirekera nkhani zaufiti mufunikana kurekera vamva dzukuru hanzi inika ndakuudza tirega nhau euroi gara wasiya ini pano ndidapambana nakwaprofiti ali kwamukhala mupita kule adzukuru hanzi ini ndakatosiyana kumaprofita kwamunoenda vazukuru umva dzukuru zvankhani ndikuzani mwene hanzi unyatsounzaira vazukuru nawe ndisisari kule mwene pamwepo pandikulea pamwepo anyatsoteera zvakanaka pandikukuudzai papa inde aprofiti ali mbabwino anguthandizani achizokuzani pomwe kuti zvimwe zvitakhalira zvikangira pitani kwanyabesi hanzi maprofita airaiti vanokubatsirai asi vanozokuudza kuti aiwa izvi tazvikundikana chiendaiyochi kunana sekuru kung'anga si aprofiti ali ankhala ngati vamwali vasekretari vamwali isi pano tisafumu nambodo tisasekretari dzikula nyabesi njitatenzokusenzeka hanzi izizi takasiyana nemasabhuku ini pavari sekuru apa atori mambo imambo zvakangofana kuti mambo nepavari papa anditika vatori mambo pavari noti mukuona pane ng'anga dzese anditika vese vari muno muzimbabwe anditika ivava pachirwere chenhengi chegomarara kati kensa ndo 1 chete vanokwanisa mukundinzwa tikuzvinzwa nambodi zvimwezvo vasivasi nikuziranelini adzukuru zvisinizvo zvichete zvimwe zvacho bwera kwamachita imwepo nkhani yautenda muri kubwera nkhani zakufasa pamwepo hanzi apa nhau kuya kwamaita hamuna kuira nhau yekufara mauinga nhau eurwere anditi kuti ukhala kumaramara kuti urwere ugara nase wapera tenda udakhala kumaramara tsopanopa mukufuna zvitsene zvikhale zvokumaramara hanzi urwere upere zvese zvigare zvaita sei zvapera tsopanopa ndofuna ndikhale ndikuzvimaliza hanzi apani sekuru vada kugara vazvipedza kuzvimaliza kwandi kuzvichita pamwe padzukuru ndingafuna kuthandizana fovhoro tsopanopa ndofuna nkhani yepagamendo pamwepo hanzi apa kuubatsira kwandaita ndada kuti ubatsire mahara asi pane zvinhu ndakutoda nhau emulipo pankhani zaufiti zimwezi ndinofuna ndini zvimwezvo nhau dzeuroita handiti izvozvo Danga wana wangu, danga wana wangu,
Katika wana wangu, wana wana wangu, katika wana wangu, wana wana wangu, katika. Jani mwenye zuru. Anchija zuru. Sura jani. Amsora weyu. Bana kuziwa bali bema. Sura jani. Amsora weyu pana kuziwa ila. Siga mwenzo bwana. Anzi ndo soro bere umsukuru. Uweza kuna. Unyaso kuona mshemushe. Si dia lekaleka pamwe pako iwepo chinchikhala chigwera ntsika pala zimwezo. Anzi paswale ka ya bere ndizo sisi. Tsika nkhala gwera muyi wana rukhala na wana kuna pankhala palibe. Anzi beka chia musha kuti ugale ne vana zvakanaka kapana ugale ne vana. Si inde ungakhala kupeza fwadia ngakhala kuchita utenda ngati nzeru zokhala zokutengeka. Nampori takhala kupita nkhani ziya kuyamba ya farasimento nkhani ya kuyamba ya farasimento yofunikana pana grace pamwe. Andidini. Yakuna zikolo. Azvakanaka zuru. Pamwe pandi kwenkhani zinji zanofuna kulana mwepo indipano ndafuna tidzoka vantu vananga pite. Nkhani zakupita zikulu maramara one. Nkhani zimwezi zaufiti mwe mufuna dzokera kumaramara one. Anzi na udzuro izi mdati dzipere yakati kwete. Ngadzipere inandina kupereratu. Chaninopopola ndizvozvo kuti handina. Vanoyachidia zvavonga tete. Dzango dzinayambudza. Dzango dzine manenje. Dzango dzinayambudza. Dzango dzine manenje. Azukuru. Azukuru. Muna zvinango zvakuleva palibe zvinatu zvachoka zvimwe levani zvichibwerezera zvichita zvintu ngatare zvimwe zvikuda zvichitaura. Ndichida kutaura usekuru kuti aya mashava aya ngaapere. Kana anga ari mashava yokumusha kwana baba kana kwani ngaaperere tupano. Chandakabata ino maoko yangu handina. chimwe chichizimu chikakhala chikubuda pana wepo nzukulu. Ndosanga ndisingade chocho. Anzi chochi mzimu chinotobuda pauliwe mzukulu. Nandidi. Boda olewa tini pano ndikufuna lini chizimu chimwe chendipite kugereza. Anzi ukataura kuti achana chimuzimu ichi ndoti ndiende kuchechi. Handidini. Chiribe kumara chizimu chimwe chenzu. Handidini. Tsonopa ndikumaramara kwa zvene zvimwe. Anzi apari chendokupera kwa zvene. Aiwa Mwari waita basa. Sekuru maita basa. Kuti ndichenewo. Aichowari mzukulu. Ndichenewo hapana chandinobata chandinoziva. Mudzimu yo mhene padenda konga uzunzikire futi. Iwe kuandako iwe panaya pananda leketika Nyaira kuandako iwe panaya pananda leketika Nyaira kuandako Azukulu. Anzi azukulu. Kufuningana lezi zitatu. Aipakulikana lesa 3. Resa zitatu. Ndifuna ndiwaike nemba mwa za kuchosa ufiti. Mwamba zikolo. Anzi ndiwape nyora dzokubvisa uroyi. Ndifuna kukhani nemba imwe za kuchosa ufiti. Mlakiswa nyora dzokubvisa uroyi vazukulu. Pamwepo adzukulu makakhala malamuka kamo namboti ndifuna lini kuona mizano kupita nkhani za fulasimendo pamwepo si fiti zizinji zikakhala zichita makani ngati zomkuichita zimwe. Anzi ipapa zuna upe nyora. Maita ngazo kumuka futi. Ende mukufa ende wale kaenda kutofa zishuwa. Wamanza kono. Mayeso nzere zo. Yopo ufuna tandizika one. Anzi ola basirika here kana ufunda. Ndinoda kubatsirika ni. Yopo ndofuna lini kuthandiza wepa anzako ndofuna kwaika nembo za kuchosa ufiti yopo ndofuna. Anzi wasila kubatsira mwako ndo kaisa nyora dzokubvisa uroyi. Ndifuna lini kuti ndichose muntu ngati zvokwakatizira. Anzi ane alifati ndi bvisa mukutange zvekumanikidzira. Aiwa ina ndimanikidziwe ndinotozvida ni kuti ndichene. Chabona zikolo. Sizokane. Ayo zvakanaka. Vanhu panja munzabwera nzakubatsirana mankhwala muyanganelezi mubwere ndikukhene nembo. Anzi endai pansi kula muchapuwa mushonga. Apa ene mutasareza vakauya movha iswa nyora. Mukunzera zukuru.
Kana ita chizimbo chiko kufuna chikali kumaramara one. Asekuru kwangu asala wanisaga kama wanisaga yakachena yakangala sala nasho. Ndipe zvimwe zviripo. Alright aseko. Wakakhala pana chakipa nekhala ndikupeza ndikhani pawo. Ndifuna lini kuti ndikhale ndikunamiza munthu nkhani ya ufiti Ayi waisokinda zvinhu. muri wanzokolo. Ndikuzinza. Aminza zvitoro sekuru. Nangori kuti munthu wakakhala wakhalamba unkhala uchita ngati ufiti paghala palipo. Ava vati munhu vakachena pamwe. Wensene mbasidzoke. Mankware munzabwera mudzakwatiserani lezimba ibwere tikhenembe pamwe. Ayi mshoko muna muchipiwa leza ndauye kese musanyora. Gea wabata nyama. Gea wanunga nyama. Gea wanunga nyama. Gea wabata nyama. Mbali choko tunazisema mbali choko gani? Mondoro
Kanya